Saka ini mama ka. Ndakumboenda kuvale kuya kana mukutara ndikumboenda kuvale. Neka. Uende kuona ndadzoka kumazuva. Naiwe tonde mwanangu. Munina ukashotona nakwenda kuti achitari kwenda kuona Vale. Ndizvozvo. Aenda kuvale. Aenda kuona Vale. Aiwa. Aenda kuvale valentines. Oh. Nemsikana wake. Enda unototodhingira kumufirisa. Mama, ndawene drink renyu. Kwenga makia geti. Hakuna kwa kuenda tonde. Mama. Kwenda wafundi. Tonde ka. Muna anonzi Valeka. Akuda kuchaisa pisi pamba pangu. Ndekaseko mama. Asimunhu ndabokudza Valentine's Day. Shotona baba na bachita ari kwenda kuvale. Unaona Vale. Iwo baba na baba kuti wakwenda unaona Vale. Azviko mama. Saka uri kwenda kuda ndisiya nani? Ungabve kuchando kukuya kuzoda ndisiya ndega. Ini ndinofunga kuti Vale wacho andidi kumona. Kana zvitoiti. Asi munhu izuwa. Ndekuti ini ndinosangana nomusikana wangu toenda kuValentine's Day tonoenjoya mama. Please, can I go? Kupi kwaunoenda mwanangu? Hakuna kwauri kuenda. Mama zora kutoka iyi. Mama musadaro kana. Naiwe Shotoni, naiwe ndakuchitaura munina wako. Naiwe Tonde, inini unofunga kuti ndakatokurira 9 months dzekuti mari yese unoyana idyiwe naVale panapa. Vale usanganisa musha wese. Ashanganisa Shotoni. Asanganisa iwewe. Ndakanzwa mchinetsera nenyaya Vale na Shotoni. Amunodetsera nenyaya Vale here. Timboterera munzwe. Kwachoterana kubva chichemera chititi Vale. Ndoda kwenda iwewe kuda imimi ndimuda kunoona Vale mega ini ndoda kutonomona. Saka mukundudza kuti mukundunzira murara anondinetsa pamba pangu ini. Kutaura kuti mamusinganetseri naShotoni mumba umhere muchinetsera nenyaya Vale. Mamusingatukirana nenyaya Vale imi. Shotoni ana kubva panapa achitsanga. Saka inini munoda nemusikana wani pamba panapa. Aiwa Shotoni kana. Tonde, usada kundikataza. Hakuna murore atombomona kuti akabhunya zvoita sei. Murore iye anonzi Vale. Hakumona nokuti apesanisa musha. Iwo Shotoni abva panapa achichema chiri kumhanyira Vale. Iwo chema. Saka murikusangadzwa nemusha. Hakumona kuti akamboita sei. Akambonyanya kunaka zvakaita sei. Vale asi munhu mama akandati izuwa Vale. Zuwa reiko? Vurendi kutaura nyaya yacho kana. Naye mwanangu wakuzondudza iwo wakazoona zuva mai manje. Isusu takakura mai manje, takakura kare. Mazuva aya zvakawanda. Mama one zvamunoita zviko izvone. Look, the sun is not going down apa. Ndakamirirwa nemusikana wangu. Valentine's Day izora kuti ini nemusikana wangu tende tonosasana. Imimi munoita basa rokuti ungamuchaurayana vana vanyamunhu muchiurayirana Vale munhu wani. Akatora present yangu ndakatengera musikana wangu nezuro. Saka ndinofanira kutsvaga imwe ndosati tatakurovana chete mama. Wozanga ichimukoma imi makabva kuchando chimune mari tenga imi. Saka ndikwanisa kuenda kunoona Vale wacho. Munogunda seko muri amai vangu nosodzoka tofara mumba medu handiti katese. Saka Vale inongoonekwa nemazera renyu kwaisusu hatimaonewo. Ati ndo chirungu chacho chamuri kutidzidzisa chemanje. Vari panapa maitawo Vale nadhedhi handiti muri. Saka imi munofunga ndingashowo changu chokunoitawo nacho Valeko. Ndiri kutsvagirei inini mama inini hazvizobude kenini.